The Minister of Transport had a conversation with our Minister of Transport, that is on the Zimbabwe side, and they've said they are ready. So from the Zimbabwe side, it was just left with us also getting ready so that we can ensure that the border runs 24 hours. Kungana kwataita nhasi pano pakurwa kuti tivhure border redu for zuva rese 24 hours kuti vane vanenge vachipinda vachibuda vakwanise kuti vabatsirwe. Saka taungana pano tiri makurukota akasiyana siyana ehurumende anoita kuti zviite kuti vanhu vapfuure vachipinda muZimbabwe kana vachipinda muMozambique. Saka tawirirana pano nhasi kuti border redu rivhurwe 24 hours tichitanga nemuvhuro ari kuuya uyu. Vanhu vese weekend vanenge vachiita iwo atinotiwo vachigadzirira kuti vanhu vachiuya kumabasa vachange vaita mashifts vachange vachiuya kuti vagadzire kuti mandi vachange basa. It's what our chairperson has just said. We as Ministry of Home Affairs, we are responsible for immigration formalities and also security. So as we are now opening the border 24 hours, obviously there will be need to realign in terms of our staff, in terms of office space, in terms of even accommodation. So we've come here basically to assess what is needed. But as the chairperson said, starting Monday, we'll be operating 24 hours.